Amen. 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 Hallelujah. Tinotenda tina baba vari kumucheto maybe mukauya mai siziva tigo ita tichibatsirana right baba musununguka yama kuleka nini sihloko pa chechi ya Jesu haisi yomunhu Jesu isiyo yomuntu amen saka muri pamberi pemuridzi weupenyu phambili komnikazi wempilo isunyangwe tikafa chechi ya Jesu inenge iriko ngoba singabhuka ichechi kaNkulunkulu yabikhona nekuti takaberekwa iriko ngoba sazalwa ikhona ndiye wakaitenga neropa uyo waitenga ngegazi lakhe ndiye muridzi wayo uyu mnikazi wayo isu tiri vafudzi vadiki namaforoma singabondli bebamforoma asi iye ndiye the chief shepherd yena nguye odakulu watiri kugadzirira kuti kana ozouya simlungisele uthi nxa esekuya tiwane zvekumutambidza tirege kuzomutiza sithole lapho esizamnika khona sekele kumbalekela saka ngatizivanei mumba yaMwari yatasanganiswa asazane nini endlini yenkosi lapho esihlanganiswe khona amen haleluya amen haleluya amen Neto baba Mashanda ndauya nemudzimai wangu mai Mashanda vari pano asandisikuona pavakagara mai Mashanda mai Mashanda ndakambovana nezuro haleluya saka baba tafara matifukidzira kakusungano hozi kana mai vakateerwa nababa zvinongofadza tiri kunzi hatiteere vana mai ndo tiri kusvibiswa chaizvo matichenura baba amen saka ukwasei nemashoko enyu amunawo ndoda kukwaza bishopu vari pano namai bishopu nenamai vese vari kukwadzano ndichiti haleluya amen ndakasvika panapa nezuro ndafonerwa infact ndakavaperekedza nezuro ndichiva kubasa vachindiri kuenda kuchechi asi vakabhenge vanditi toda kuenda kuchechi asi fiyo ndakanga ndisina kutaura chokwadi asi nezuro pane zvakazongoitikawo ndikawana fiyo asi ndakaziwana ndava kubasa saka vakandifonera ndiri kubasa ndakuda kutochaisa vakati munokwanisa kusvika kuno here ndikati ndinokwanisa kusvika kana ndapedza zvebasa zvandiri kuita saka ndakazosvika kuma3 ndikakwanisa kuona baba ndaukamazika baba Nhema vakandibatsira asi kuti rimwe dambudziko hatisati tapedza kubatsirwa aihope ndichabatsirika anopera yese aiwa tinotenda asi rimwe rakaita zvimwe zvakaita saka toda kutenda simba raMwari riri mavari kushandiswa kwaona Mwari kuti zvinotifambira muzita raJesu asi kumashure uku pane taimbopota tichimboshanya kungeta kwababa Hlongwane vakagarapo saka nezuro ndakafara chaizvo ndichisangana navo baba Hlongwane ameni saka ndoda kutenda Mwari ndisingapedze nguva ndichiti haleluya baba Mashanda ameni ngativafarire muzita raJesu